Hello viewers, hello listeners, hello everyone. Thank you for joining me once again. So this guy, a video player, announced Tambaoga. A lot of us know him. Aimba my songs, especially Pasad BC, Achimba my songs, ex-supporter, Zanu PF my songs, Akaita Sana Sendekera, and Rambai Makashinga, and a whole lot of other songs. I think in the Akaimba song, he knows it all on the player that I know is the toilet. So Aimbira Zanu PF. And now he comes with an important message to the whole team. A message which one Nakawanda advised. People think kuti kana ukangozwa associate ne Zanu PF, your life becomes rose, zvinhu zvako zvinotanga kuendeka, not knowing the truth that is being reviewed now by Tambaoga, kuti unogona kutoijoina Zanu PF and then otorasiswa and then otoshandiswa. He says kuti of all the songs dzakaita, he was never paid, mari dzake hadzina kuuya, and now he is warning fellow artists like Anna Holiton, you might sacrifice your career for Mari Singawi. Let us hear what Tambaoga had to say to Holiton. Panaramba Mangashinga, se advocate and under the shade from home in Rufunga Marianda Kaisa, a younger $80, ye lead vocal, $80 ye mbira, who is a Kondagaita mbira. Ndofunga nebaking vocal yandakaitawo inenge yanga ine half price of that. You know how they are calculating, how they calculate kunana shit to Almighty or anything. Saka basically you can calculate around 100 something or 200 something dollars. You see, not US. Ndina wana sendi yandakaona kana ramba makashinga kunze kwemari yandakatsanangura iyo. Chitsotsi chinozoitwa kuti uzoziya kuti zvawadai pane mari yauti zvanoya nekuseri akadai hakuna kana sendi rakauya ako. Ndakaita rambai makashingana, ndikaita sendekera, ndikaita zisa yauya zvine pawo.